Hi, Mehmet. Wendy, no, how are you guys? Please share the live. Yangondikikira panze for no reason. You see, ndosaka mazuano ndiri kuzoba login details TikTok yamaishakira because Facebook mazuano ikushungurudza. Iwo nongwanyatsopinda muspirit yemakuhwa oti ngendichiedha vanhu Facebook yacho kuramba kuedha oti regai ndiite zvese zvirongoramba apa ndazotoita zvekutumirwa meseji ndichifa kutaura ndega kuseri kunzi live haichanhingirekera haichaiti anything yangonyarara iringotenderera saka ndozvamunoti kana ndimiwo vaunenge wapinda muspirit yekunyaya unenge wapinda muspirit yemakuhwa yobva yatanga zvayo kuacta up saka beta katipote tichiba hedu tovhura kutiktok. Hi Wendy, no, how are you? Beta tingoita zvatajaira zvokuvhura kutiktok kutori beta cause unongokwidza vanhu easily uku kunoku kuti Facebook so unomboti stressa guys, but please share the live. Ngatishare live tidedze vamwe. Morning sis Precious. Nay guys, nematambudziko aDr. Judah mwana uya so zvakaoma and I wonder kuti mai vake nhasi vari pai vari kuzvitambira sei, how is she going to move from this. And imagine kuti mwana akaita saJudah uya parent unenge watoita center your life around Judah uya everything I'm sure in her life was centered around Judah. Ndikamuka makuseni ndichaisira Judah mvura yekugeza, ndichabikira Judah porridge, ndichabereka Judah ndonomusiya kuchikoro, ndichazonotora Judah ndomudzosa kumba. Day ravo rese rinenge riri so focused. Kana une mwana ane special needs, your whole life is centered. Hi Mfaro, how are you darling? Your whole life is centered around mwana wako yeye. I hope inobvuma this time because Jane, can you hear me? Can anyone hear me, guys? You know what, at this point I'm confused. But is it my Wi-Fi, Daro? Because I used to be able to open my lives. Very easy, no problems. But lately, I'm not sure if I can go Facebook. My problems. So I think let's just stick to TikTok for now. You can hear me, Millie. But manje zvonakidza ndichitadza kukwidza vanhu. Thank you, Wendy. Thank you, Florence. Kana ndichitadza kukwidza vanhu manje makuhwa acho haazonyatsonakidza because nei ndichidawo mumwe anenge achindipa emotional support kuti tinyatsopindirana. I think we might as well just go and open. We can hear you, but Facebook mazuano ukaita aid ikudonedza live. Really? Kuchina? I didn't know. I really didn't know. Reputation needs. Okay. I didn't know. Kuda, thank you so much. Manje zvinobho unenge uchidawo munhu akuti anenge achidairana newe. Hi Tari, hi my Tari. It's not smelly. And there was someone anga achindifonera anga achida kutaura pa live. But nandato number yake iri mufone inwe. I didn't think this through, did I? No. I didn't think it through. Anyway, yeah, Dr. Judah. Shakaoma, guys. Life is not easy.
me, so thank you so much. My prayers. I even saw another young lady ku TikTok kakanzi Vanessa ainzi Vimsi or Miss London. We're all shocked kumuka marimwe zuro tichinzwa kuti Miss London ashaika. I think ndiwo ko family kwanzi kwa mutumwa ikokoko. I think ndiwo veguta raMwari. She was such a lovely soul. Vanhu vanotambira ku TikTok vanomuziya. But takazongoshamisika kumuka tichinzwa kuti akashaika. Although the family isiri kuda pachena kuti akashaika nei anga achirwara here, what happened hapana anoziva. Hi Jane, hapana ari kuziya, but you know, just the fact kuti someone, I think anga either kuma early 30s here kana kuti late 20s, I'm not sure, but kungoshaika kwacho kwaaita apa angatombori pane imwe live the week before akatotaura kuti guys, inini nyangu ndikazvanzi ndamuka ndakafa, inini I've had a good life, inini I've lived my life, ndanakidzwa chichi. And hanzi akatoburitsa matoys ake anga anawo, hanzi achiti ichi chinonzi Mr Pinky, achitamba nacho achiratidza vanhu palive paya muzongonzwa kuti munhu iye akafa. Guys, ndikuona kuti life tirikungodadirana zvedu asi kupedza nguva tichipedza nguva tichidadirana tichishamisirana, but pasina zviripo. Zvinongodawo kuti tiite number 1 kudzoreredzana, 2 just standing by each other, kubatsirana chaiko kwakakosha. And then what else has been happening so far this week? Angari munhu ari bondi. She was such good vibes. Aigara achizvifarira, aigara achizvisekera. She was just a lovely human being. Angari munhu ari very nice, but azongoendawo just like that. So chimwe chaitika this week, paitika nyaya maaudios anga achitaurwa nenyaya yanga ichinzi yemari here, what kuchinzi uyu wezita rembwa nesibling yake iyo sister yake vakanzi vanga vachinetsana here nyaya dzemafacebook logins here nemadetails ekucollecta mari, ekuwithdraw mari. Wezita rembwa achinzi akataura kuti uyu ari kuda kumuvhara, sibling yake ida kumuvhara mari, but zvazobuda pachena because sisava manje sibling vakazoburitsa mareceipt vakati kana iwo mari yako wakavharwa sei, because aya mareceipt aya mari yako yakaitwa payout pakati. Now ndichaona macomments, so please don't feel offended if you're saying something and I'm not responding. Yeah, we're wasting time hurting each other. My families, guys, one day when I have the strength, I'll come and talk about my families. So that's what happened. Yakazobuda pachena kuti wezita rembwa anga achida kumunyepera here apparently. Vaburitsa mareceipts nepakamupa mari yake. Wezita rembwa vasingobuda achiti ndiri kuda madetails angu, ndipe malogins angu, what. Ameno tichaenda nekupi ipapo. That's the other story that happened this week. Chichimwe chakaitika kukaita iyo handichaziva kuti ndeye this week here. Kozoita iyo yatanga tichitaura yemusikana uyo matanonzani heyo ameno anzi akataurwa here endimuridza chiti zviri fani kuti heyo mukamutarisa anotange muchinese akadai, but anototaura fluent Shona. Jiki rich aunt vatora nyaya yavaita makanyanisi mupfungwa dzavo, vakubuda manje vachibhasha kuti hey, you cannot be talking about women's bodies like that. Ipo hapana kumbobvira pataura zvemabhodhi, hapana kumbobvira padisrespectwa bhodhi yaheyo, but rich aunt vakazvitora vakazvipindurudza vakazviita zvavo vega nemusoro wavo. Ameno ikoko ndiyo imwe yakaitika. Kubva kwaita nyaya yechifuti, kwaita nyaya dzakati this week. Kukaita nyaya dzevanhu vanga vachiita kunge vari kuda kuudzira sistai zvekuita kuti saka iwewe uri kunokwirirei kumapanel uko kwana
tyokiyana uri kunotaurire nevanhu vari kutuka mai vaya. Vamwe vobva vauya vobva vati ime siyai munhu akwire kwaanoda, aende kwaanoda, aite zvaanoda. You cannot control mukadzi mukuru nedhata rake nemari yake netime yake, munhu ngaite zvaanoda. Vamwe vobva vauya vobva vati alright, kana wakabuda hako asi chiregedza kunoita sei kunogara kuri kudhiskaswa zvaava. Vamwe vobva vauya vobva vati saka anga achaziva sei kuti pamwe vachazonotuka, pane uyo akwira achazotuka kwaanga ambori family uko. People have just been, I don't know what you guys think about that one as well, kuti because vamwe vakabva vati haungabude mune imwe family oenda unopinda mune imwe family. Vamwe vobva vati aiwa hakusi kubuda mune imwe family vachienda mune imwe family, it's not that. Ndakangobudawo ndichingoita sei, ndichingonoenda chero kwandoda, I move, I'm free to go where I'm going. So I don't know what you guys think. Kusungwa kwemupeti Jane Chandi, mupeti akasungwa here kana kuti andakatiza paipa indiri kumashure ka guys, remember time difference. Andazoseka ndisiri kuda kuseka, nasina ndisiri kumboda zvokuseka. Mazi anongomuka ndiri in one of those moods kuti ndisiri kumboda kana kuseka nemunhu, ndachida kungozviraramira life yangu. But you guys are making me laugh. The way we young people especially are just dying. You wake up once with someone you were just hanging with the day before. Akatotisiya ish. And like for me the saddest thing is when you have to stop and say my naniso tauya inyu kuzokudzai, sorry naniso wenyu yauya hapana zvakaitika. You know, I feel like that's the saddest thing that you can tell a person's parent, because it's the other way around. My parents edu tofana ngeti chimaviga tisu, not kuti ivo vaunzwe bad news about us, you know. I just feel like even life yavanozorarama afterwards yeah, it's not anything that they can ever deal with. Ko iyo heartbreak lose a sibling, guys, losing your sibling, that heartbreak is also something that people hardly talk about. There's a sister watinotamba naye tese panapa online nezuro anga celebrate a birthday sibling wake, but it's a heavenly birthday because this sibling left. I'm not going to say this person's name, but if she's watching this she knows. Nezuro anga celebrate a heavenly birthday sibling wake. I didn't even want to say much to her, but I could feel the pain yanga iri mahari. So having to just part with munhu wakakura naye makore esaya, maybe muchitonetsana muchiita sei, but it's also something that people hardly talk about. So ndikuita ndichiverenga macomments nchidzika. Anzi naRose rich anti delete a post. Alright, I'm not sure, ndichatarisa kuti inini ndichinayo here yandatumirwa. Anzi chii, ende zvakabva zvaita kunge zvese zvaitaura bhoki ndezvokunyanya. Asi kuzoti bhoki Jane anzi bhoki. Guys, nambotaura naisoda zvekuseka. Okay, Lynn is saying drownings eku-UK kwendi zvanyanya. Guys, makainzwa here drownings eku-UK. So ku-UK video yacho every time ndandichita munyama kuti painge ichitumirwa mugroup either neichita something pandozoda ndinocheka ndobva ndaona maive Uncle Gordon watoidelete. Ndozongonzwa ya nyaya vanhu vachitsurwa kunzi musatumire chakadai apa inde isina kuiona. So I'm not sure vanhu vacho vanga vachibva vashaika here. Ndazozvifunga when I giggled just now, but maybe I'm giggling pamwe munhu akatoloza upenyu wake. I'm sorry about that, guys. Pane akatoloza upenyu wake here. And then Nancy ini rich aunt blocked me. Vari kupenga vachiko. Rich aunt vakangomuka vakafunga chete vanobloka. Semunhu ane mari dzake, she don't need anyone.
imimi ndimungatonyengerera musingabloke because you need a community. Rich Anton zati we always go crawling kwavari ende chaiva chokwadi here zvakazobuda kuti inyaya dzacho. Panyaya dzacho I'm not really understanding. Ina handisi kunzwisisa panyaya idzodzo dzabvunzwa kunzi dzaiva chokwadi here because inini I feel like nyaya kana ichitaurwa ngaitaurwe apo. Nyaya dzacho guys, makuda kundikommente vanhu vanopisa. Ini handizvozopiswa, ini ndiri free chaivo zvokuzomukira ndichinzi mukororo wangu handizvide. And you guys hamutombomira neni ndichitukirwa mikororo dzangu. Nei, hanzi mupeti remanded to next Monday. Oh nice. My Jaden sisiletu hanzi zvone ndikada kukwidza vanhu hanzi iri kubva ndopa iri kubva yadonhedza live. So apparently it's a glitch here iriko Facebook. So unless if you want me to call ndofona sei manje. Phone yacho ndiyo yandinayo. Sismeli, is she at work? Yes, my Jaden. She's always at work. That's why I'm always stealing her TikTok and her Facebook. Mazwana rungogara uri kubasa ndotozongobawo ndovhura live ndatoona kuti kune hama dzangu dzinenge inini dzinoda nyaya but siri lonely. Mupeti apetwa seko. Mupeti handifunga kuti apetwa. Pane imwe live yakaitwa musuno. Amanitengeri live yani. Ndikatomona achipinda palive iyoyo. Ndikabva ndatextira someone. Ndikati nhai waona here Mupeti achipinda palive. Munhu akatotoenda muona. Saka kana ariko anenge akawanda zvake but once in a while anoita achionekera. Zvinhu zvacho hatinge tichingoitizwawo sometimes for numbers, I guess. I don't know guys kuti munozvionawo sei because mukatarisa even yemusikana uyu manhingi makuru nezuro kamuchinjiro kaita nyaya dzake hobo mastatement paipai ndainyepa I was just doing that kuti ndiwane mari, I was doing that kuti ndiwane chi. Guys, mutanga kufunga kuti saka zvingani alright zvamaitinyepera, zvingani zvavaitamba nepfungwa dzedu. And it's like these guys have studied mafungiro atinoita as the Zimbabwean community. They know kuti you'd be surprised at the end of the day tozonzwa kuti Mupeti na uyo manhingi makuru kuti pamwe they're still good friends, pamwe they were just using us for content, maybe for views, they were using us to benefit something, even mari chaiyo. Because make it make sense kuti one munhu wataura 7 different statements apa wati akadai apa uzodzoka kuti sorry guys ndandichikunyeperai, aiwa ndandichingonyepa zvangu kuti ndidai. So apa pese you're always apologizing, always giving us different statements. There's something wrong paipai. Either pane 2 vari kuzivana vachitishandisa for views and money or whatever, but they have mastered, and even Zim Trending said this yesterday, they've mastered psych Zimbabwean community. If you see how even Madeza wakatanga utamba vese, the main thing that everyone would say, wakaonekwa vari vese, everyone would say, izvere zvapana kwazviri kuenda zvichabura namanje. What if they sat down and they're like, look, we can make money off of this. Vanhu vatotaura kudhara kuti izvi zvapana kwazvichasvika tichaburana. So what if we make money off of this? Ngatingomuka toudza vanhu kuti nhasi taparadzana, nhasi hatisi kupindirana. Vanoda iwewo vachava vachigifta, vakavenga inini vachava vachigifta iwewo, vakavenga iwewo vachava vachigifta inini. And then they take their separate ways. Votanga kutudza different statements. I don't know, I'm not saying ndizvo zvikuitika, but I'm just saying some of these things, guys, social media is a game. Isusu tisi tingatoitora serious, tomira totarisa kuti tinzwisise chakati chazodai because we're naive. But vanhu vanotamba game yesocial media chaiyo vanoziva kuti sometimes vanhu vanotombotaurana kusero kutoti shamari panapa tichatombopisana, and ndikakupisa usatsamwe avotombopisana, which is why sometimes it's easy kuti tizoona vanhu vaya vadzokerana again vamashamwari vachiwirirana, and there's nothing we can do about it. And then Anzi Narudo Anzi arambirwa bail. Okay, hi Swema, Rich Aunt na uyu makuru same WhatsApp group pa kufunga here kana kuti parunako kana kuti pamatako apa ndisisi. Guys,
guys, nditori serious ndamuka ndikuda kuseka saka ndikuti every time andikuseka ndobva ndazviremenda kuti saka wakusekewa mboti usikuda kuseka. Anyway, vari same WhatsApp group api pacho. Make it clear. Inaibhoki ndiani ndoda kutozivawo. Lois azvidi munhu ari soft anditi ende makuwa acho anobva abhowa kana munhu zvinoda kushasunzwa kuti saka rich aunt vakabva vatozoti ndopa zvinonyatsa unoyazonzwa guwa racho richipinda into the system. It's better go that way. Manje guwa rinenge richinzi saka rich aunt vakabva vazoti vakabva unenge kutobatwa nehope. By the time yandichapedza makuwa iwo watosara because you can't remember what I was talking about. Zvinobowa. Mikorohoro. Mikorohoro. Handizive nongoziva kuti kune zvinhu zvinonzi mikorohoro ende inini dzangu handidi kuti dzitukwe. Ndoda kuti ingogara ingori intact mikorohoro yangu ndapota musaibata. Make sense. Ndo zvandangozvochitaura handisi kunyatsoziva. Paguva racho nobhoorwa saka ndati tonovhura hedu kuTikTok. Pano tese pano takavhura iri maTikTok. In TikTok yacho guys, to be honest, mina ndikudzei. Yakundiboa. It just feels like all of that toxicity that we're running away from here takaitora tikaenda nayo kuTikTok. Then taenda kuTikTok where I feel like people have made fake alliances. I don't know. But I think anozongopetwa hake but vanenge vamuudza zvaanotaura. Yeah, I think so too. Indoona sekuti Sandy anotora madrugs kana ava sober anozoregreta. Where does she get that confidence? She gets that confidence because Sandy, she's wild, guys. She's wild and crazy like that. And one thing I've noticed about Sandy is Sandy munhu anogona kuactor. Call it what you want, but she's a great actress. If you see her, she rereka face paside so achivati guys, intasai mira ndokuratidzai mabhegi angu. Mira ndokuratidzai mabhegi angu. Ubva buda nekamera. Ubva tanga kuratidzai mabhegi. Guys, by the time she's done, mese munenge makudurunura mawallet kudai kuti tora ko mari yacho. Tora. So she's a good actress. A very good actress. That's where she gets the confidence from. Kwahari, this is all, it's just a show. This is her red carpet. This is a stage or whatever. And Isusu, we are just, her biggest fans applauding her. She's a good actress. We are. My voice note guys, pese saka ndati musandikommentesa pavanhu vanopisa ngatikommente kwedu kuna vanhu vedu vatajaira vana Sandi vana anodzi vanani vana Buyuno vana ukoko nah, I still want my mama zvokuti ndizotuka kana kutukirwa dzinza guys ndimbosiya kukomenta izvozvozvo. And then I'm still going down in my comments. I'm a bit slow, so bear with me, please. Mupeti is petting inside the jelly. Chi mushangwe. Mupeti is coming for you. Mutuzirose smeli kuti tasua nyaya dzevanhu. It helps us to do our and our batsirik. And this kuma wana ma comments enyu sis frau. Ari kupi. Anzi na mai Jaden inzwayo tsamba yandanzi ndipase na mai Jaden mutudziro sismeli kuti tasuwa nyaya dzevanhu. It helps us to do our work. Chinzwa chimunya mai Jaden kubva ndakudona zvangu kandienda indati ndiuye kuzokudzaiwo ina handina nyaya dzakawanda asi dzandiri kukudza mai Jaden. Antonongotiwo zvino ukati inini manje ndauya kuzokudzawo dzimwe nyaya dzevanhu ndichiti muite mabasa muchindinzwa zvenyu. Obva wati dzangu hadziswita ndiudze sisimeli isaiko ukutuma chikomba kune chimwe chikomba kuti chinokusvitsira message. My Jaden miswai. Hi Nyamacho, how are you? Boki ndi dog. Ande ku TikTok asiya wandiro. And inobowa ndachinja fona menoti kangani kufona kwacho ndaitawo blanda fona ndaunza mese nhasi tauya kunoguma kutanga kuti zvani ande kuTikTok guys mimika amuiti
Mine's the truth 100% very toxic and fake alliances, so many fake alliances. Ganaswema handina TikTok kunobva rurwa vanhu. So ndikuchengetedza mapapu. Hakusi kwese kunobva rurwa. But pane vamwe vanobvarura. We just have to avoid. Ini ndichiri kutoidzidza handisati ndakutomboigona TikTok. TikTok yakanaka guys. Yakanakira pakuti every once in a while amene vari kuita maspelling corrections mucomment section. Yakanakira pakuti one, you see zvandiri kuita zvokwamatata ndega. For someone asingataure seni, ndikataura for like 20-30 minutes, like izvezvi I feel like ndaane 2 hours ndichitaura, ndokurumidza kuneta. And because of that pressure yekuti handina kujaira kunge I don't like the spotlight, why ndiri kufila kunge live yakudonha, because my numbers akudzikira all of a sudden. So ndinotanga kufunga kuti, so what should I talk about next? And now that's pressure. Ndakutanga kufunga kuti again zvisiya, like it gets overwhelming. Whereas kana muri kuTikTok, nguva yandiri kumbofunga ineni kuti what should we talk about next? Pamwe Niko atowanawo nyaya, atofunga something to talk about. Niko paari kupedza, before I even respond, Megan awana chekutaura. So it gives us all a chance to interact. As you put pressure on one person to keep talking, there are people like Mother D who naturally they're gifted, they can talk. Like Mother D can talk for them. She can go on and on and on. And she'll enjoy it. But for me, 20 minutes will feel like 3 hours for me because nenda kutonzwa kunge ndakutopera mweya nekungotaura. So TikTok ndopa yakanakira. It's also good pakuti Facebook inobenefita munhu avhura wacho live. Whereas TikTok tikavhura paya munhu angofarira Nicole kana point yataura naNicole can just give you a few coins. Nicole ataura point andafarira okugifta. Munhu afarira zvataura naMegan can just say, oh, Megan is giving good points, ongokupawo macoins. So by the time yatichazovhara live yanga yaita 8 hours iripo, it's not just Inini who's going to get something semuridzwe live. It's also going to be Megan, it's going to be Nicole, it's going to be Violet, because those are the people that were participating in the live, which is why now vanhu vakawanda vakufarira zveTikTok, because it's something for everyone. Anzi ewe teacher, ndisati ndaona anyora comment yo asika mwana venewe. Sandy does what is called learned behavior from patients ekushanda nemapenzi. She's in the same bracket na Jean Gasho. Oh, that makes sense. That makes a lot of sense. I'll be surprised if the Zim Nursing Council allows her to practice. If so, that will be unsafe for patients and other vulnerable people. Very, very true. Yeah, that's so true. Anzi correction yema spellings na confident dube. Anzi TikTok ina CK is wrong. TikTok ina KK is correct. Sakadzidzai. Sismeli wane voice chairo notinira. Aww, Lynn. So what are you going to do, my honey? Totovatera kubasa ikoko, Mother D. Nyaya dzevanhu dzinofaya kunditsigira mai vedu vatiudze zviri kupisa. Boki should take notes from Mosha. He's so dumb. Dofo chairo yowe zvangu ende watsamwe kumeka. It's Kundai. Hanzi yaka yakatoita kuti utaure mazvanda kutaura, but I have my days like today ndesiro shida ende mamwe macomments evamwe vanhu haasi kuoneka. Saka guys, hande tinovhura hedu kuTikTok ndonoba malogin aMother D. Hande TikTok, my people, let's go talk kuTikTok. At least tese tinongobvawo taura, munhu ese ataura something. Apa iri kuramba ukwidza, iri kuramba ita anything zvatosiyana nemamwe mazuva. So let's go on TikTok. Thank you for joining me, you guys. Vese vaisa macomments, maita zvenyu. You made me feel a little better. Vese vanga vachilaika, vese vashare. Mwari ngakuitire zvakanaka.
nezvamunoshuwira. Vese vari kumabasa mushande zvakanaka. No disrespect to nurses, especially mental health nurses. Ukavaona in real life vanoguma vane kakupenga behavior. Do you know what? This is something chandaitaura. Hi Petronella, how are you my darling? Ndaitaura nyaya ndaigara nchinzwa achitaura nemai other aunt tichikura. Vachigara vachiti, uyu ningi anopenga. Hi Cynthia. Achiti ningi anopenga uyu. Kushanda kwaita, you know, kudhara people never used to call it like mental health or kurwara or whatever. Anopenga kushanda kwaanoita nevanhu vanopenga nyaya yakupenga. And kudhara I never used to understand why people said that. But nowadays I think I sort of do. Even mukatarisa, like I ndizive kuti chi, but now it's making sense when you say it's learned behavior. So are we then? Does anyone really understand how it works? Manje isikukwidza futi kuti muti explainere manese ku UK. Mune mangu mazita. Alright, saka getende tunofura TikTok then. So we'll see you guys soon. And please invite a nurse that you know, especially a mental health nurse, please, so we can talk about this and try and understand kuti why zvichizonzi zvinodaro. We'll see you soon. Thank you guys.